champion ka inini handisi kuramba kuti sadhaki inobatsira handisi kuramba batika tikatarisa tisiri kudzirwa hatisana vadiki isusu titoro vanhu vakura handisi kuzvona isusu takatarisa chezvezvo tunyatsoona kuti iyo sadhaki yezvo inobatsira zvese zvokudzimba kuri kuita vanhu muparamendi haisi kuzvona zvese zvokuurayiwa kuri kuitwa vanhu vachikidnapwa vachinourayiwa vachinotwa tafera mbiri haisi kuzvona. Hello guys, welcome back to Pama TV. Pano patino kupai notes dzakasiyana siyana. Maupdates azviri kutsvanzwa kumatsimana enyika nedzimwe nzvimbo dzakatikomberedza. Maskatana wandine nauyenda kubatira ipanapa iri kungonetsa everywhere. Maererano nezviri kuitika mubatiro triple C zvichikonzerwa nebatiro ZANU-PF. Asi ndofunga tese tinoza kuti vanhu vakawanda pamazuva ati pere avo vanhu vanga vachiri kutemba nesadhaki vachiti isusu let us leave everything kusadhaki. Nokuda kwokuti ndiyo yakati ichabatsira Zimbabwe pane zvese asi mubvunzo wavanhu vazhinji wave kuti zvino kana sadhaki ichireva kuti inoda kuzobatsira Zimbabwe inoda kuzobatsira Zimbabwe zvaita sei unokuda kwokuti zvave kuitika muZimbabwe hazvichanzwisisika vamwe vanga vachiadvisa batiro triple C kuti ngarirege kuenda kumaby-election nokuda kwokuti rikaenda kumaby-election saka sadhaki inenge ichapindira pakudii basa resadhaki rinenge rava rei nokuda kwokuti imimi makungoita zvinhu zvenyu zvamaifanirwa kunge makasiyira sadhaki mumaoko ayo nokudaro guys paita kukwesherana kuri kuita vanhu vakawanda vari kuti ivo hino kana vanhu vebatiro triple C vaenda kumaby-election kuri kuti vakanodyiwa ikoko kana kuri kuti vakadzvinyirirwa zvakare vanoende vanhu vazhinji vari kuasuma kuti apa pamborina chipenyu chinobuda because ZANU-PF iri kuda kutraya by all means kuti vatomeka shuwa kuti vawana masisi iwavo avari kuda hanzi whether unozosara uchitonyunyuta izvezvo vanotongozviziva kuti vanenge vasisina basa nazvo ivovo chavanenge vatongoda as long as vatowana masisi avo vanenge vakutoenderera mberi nezvavanenge vachitoda and there's no way vanhu vebatiro ripusira vanenge vacha dzokera muparliament nokuda kwokuti vanenge vatobviswa zviri official kana once vangeinda kumaby-election uye vamwe vakuti zvakare kana batiro triple C rikaenda kumaby-election vachazodzoka kusadhaki vachiti kudii kana kuti sadhaki inenge yopindira panhau yekurigwa kumaelections pakuti kudii guys ndoda kuti mundiudzewo zvamunofunga but iko zvine zvinoda kuti muzvinzwire apa this audio mozonita zvamunofunga mucomment section asi kana chiri first time yekuti bhihie unge vakakusubscribe mahara for more information for more updates till next time it's goodbye. Ma champion ka inini handisi kuramba kuti sadhaki inobatsira handisi kuramba batika tikatarisa tisiri kudzirwa hatisana vadiki isusu titoro vanhu vakura handisi kuzvona isusu takatarisa chezvezvo tunyatsoona kuti iyo sadhaki yezvo inobatsira zvese zvokudzimba kuri kuita vanhu muparamendi haisi kuzvona zvese zvokuurayiwa kuri kuitwa vanhu vachikidnapwa vachinourayiwa vachinotwa tafera mbiri haisi kuzvona but nhau iripo ndeyekuti vari kutengana nemari vanhu ava vari kutengana nemagodi handimbozvona saka iyi inongonyembera kungoti hasiaa tazodai taakupinda kuzodai ha iye zvinezvi havasisiwo taakuda kuzodai but hapana chisvinyu chiri kunyatsobuda ipapa mukatozvitarisa dzikisai pfungwa dzenyu machambioni hapana kana one chiri kubuda because vangadai vakatomisa chavangu kudzinga vanhu ndopakadai pakatotanga pekutanga kuti chii chaakuitika futi muzimbabwe wai vanhu vakavhoterwa nevanhu vaakuburitswa muparamendi ndopaikadai akatomira sadhaki yacho iyoyo ndochinhu chekutanga but handi muri kuona kuti inongori netu netu saka hatitotsvaka totarisa kudai hapana kakwati kutobatsirwa tobatsirwa naye kumakoti kwacho zvinongori zvimwe chete sadhaki yacho inenge ichingoti iri kuuya kana kuti iri kuda kuunzanisa vanhu but hapana chiri kubuda isodzikisisai pfungwa dzenyu nyatsoona kuti ingadai ichitopindira ipapo kuti uya akudzinga vanhusisi ukodzinga vanhu akapindira vakahwina ezvinohoraita mungodzi muri kudzinga vanhu mungodzi chitorai vamwe titange kukambenda futi tichiringa tichizama vhoti futi ndopamungadai makavhota kuti wai muri kuti titange futi mavhoti isu vanhu vakavhota vakagadzwa nevanhu izvozvo hazvisi kuita andiopakatokata kubvuma ezvinezvi mabvuma tabvuma handiti kuti ngatitei mavhoti kubvuma uku kuri kwekumbirikidzwa tabvuma
toisa futi pamwana wedu, wono tiko, wono dzingwa futi.